for tuning into Zim News Beat TV. Urombwa wanyanya gaende kwatasu urombwa wanyanya gaende kwatasu gaende kwatasu gaende kwatasu na matagwaramba gaende kwatasu kadimanye kwatasu gaende kwatasu segaribo gaende kwatasu siaribo gaende kwatasu gaende kwatasu Ona mugaita kuchamba
Pakati paitisinzwa nenzeve takanyarara pawandifunga tambobvasva paurofunga pavhurika nizvo. So pane muzukuru wamwambo yachirusa ropa ribwera ngaabuda muzukuru akarapwa pano akaya nedambudziko rekurutsa ropa. uyatona uyu ndatofunga kuti anefa asi ndonga nechigaba chekefa so Yoba nechigaba chako chekefa icho chigaba chaishanda auchisiye chigaba chena manje ungonani but apa wakutosimaira sekuru kuti uyu asondona chitambe kukunda vanhu veso murunamirizoko iri kubasa dziyaba kwakaenda unorara asati asvika aina norora unorara maneso munezo unorara munoona uyu akatorora akakatsa kunogara achivanidzira jira akarara papiro akaperera apa panze apa apapinda matatu pakona apa vanadaiva ngabwe mushonga unoti asi vakarwadziwa kuti shova ndikupa mushonga chidzoka sina kuona sekuru zvinobuda here wamona uchikosana brobert akagara paseri akawaridza chijira so ane chipiro so papapiro nejira zviri unobva uku mzukuru goko bati goko nemangu okay kochi chakada kuti uzive sekuru tasvo ndokamuzivisa uyakuno Kutera video rega renyu chitonchodza vanhu Cape Town kuenda kwa Cape Town. Unogara Cape Town. Koona kokune vamwe vanhu vokuti vanonzi na sekuru tumire mari tore mushonga Cape Town. Sekuru vambonzo vaitaura nezvo Cape Town here. Vatitichi? Sekuru Tashu vambonzo taura nezvo Cape Town here. Kune vamwe vanhu vari kuzvinasandisa na sekuru Tashu. Vakunzi tumire mari kuno South Africa. Sekuru Tashu vambonzo taura account South Africa. Maitongotaura ndakambona rimwe video renyu muchitaura muchiti matobata imwe mbavha muchiti Sekuru Tashu namba dzangu ndeidzi. Saka nditoudzawo vamwe vanhu vaida kutobirwawo makatobirwawo mari. Namba dzaSekuru Tashu ndeidzi. Vaitotumirwa mari. Vaitotumira mari kumbavha ikoko. Kumbavha ikoko. Saka muzukuru wako vati iwe ndikuratidza kune right person. Ndotokuteverera izveshuwa. Ndinobatsigwa nhasi sekuru nemi. Muzukuru saka kuru zhinji rinoda kubatsirwa nasekuru Tashu koudzawo kuti kudini. Ndikoudza kuti ndekwa Sekuru Tashu vari kubatsira ndokupedza zvese. Ko against vamwana sekuru Tashu vefeki vanodira vanhu mari vaivaya unoudzawo vanhu kuti vanokwanisa kuwana sei sekuru Tashu chaivo ivo. Ndovapa nhamba dzaSekuru Tashu chaidzo nekuti ndoti ndeipamufonera navo muona pavideo ndiwe Sekuru Tashu. Unovaudza kuti fona nevhidhiyo call muone kuti ndivo sekuru Tashu chaivo handiti ka zvakanaka. Wezi vamwe vaivai vanonamba video call. Saka iwe ufanira kuona namba video call usabhoitini. Ndokumbirawo t-shirt Sekuru Tashu yaSekuru Tashu. Havana netu here kuno vakasema imwe yacho tozopa kumba dzadzirwa dze. ane 3 utine nondoda kudzokerawo nayo. Kwenye sekuru magara pa gumbo ndo ishayewa wewe. Kwenye sekuru magara pa gumbo ndo ishayewa wewe. Tunagoziwa ndio uzoti murume ndiye kandira pa gumbo. Kana tunotengeza tunotenga sekuru. Aiwa tengeza kana wewe. Ashika mdari renyu kawo. Alotenga mumupe. Akwenda kutenga. Ashika mdari sekuru anopira. Jasara chigadziro ngoma. Chanzoka uri. Pana sekuru. Zani nduka kupamba vachiverenga. Baroi vanokona kuverenga. Baroi.
iwo mumwe ndichamanya kutora pambukatuka iwe afera ndozi yako last time babe ukarwaziwa warikwanisa kuona nini but ini ndakakuona pagrass ukaudza kuti tuya mushonga wakati wati muende but zvaikunetsa kuti tiende zveshuwa after ziti mara hatina amuna po $30 apiwa mari ona akabata mari yawe dare ndobva washotwa nemari yekuti wachidzokera ndobva wapiwa futi mari rasa kuti yokudzokera futi umfana aifamba kalova machira tsoka tsoka kufamba bhazi magedhi baita 1 hour omusoro umira wadzora chira umutsamira apiro ropa isvipa every minute ava chiri kuda rakawandira wakutoche pape mwasingayo magrasa rubi ndamutengera wanisira chicken ambotenga chicken ambojama zvinhu sekuru ndine mwana wangu wamatambudziko echarunezo anozviitira tsvina kuva saka handizivi kuti ndambozama madhokta asasopera tokurapana ndikatibona system yedu yakamira sei ndowanai vana vangu vari tu thank you anderiseri ma muroora anderiseri igara yenyu pazvigaro zvenyu pane mafuta akalapa motam garage pakati paitisinzwa nenzeve takanyarara pawandifunga tamboupasva pauro ufunga pavhurika nizvo so pane mumuzukuru wamwe mambo yachirusa ropa ribwera ngaapita muzukuru akarapwa pano akaya nedambudziko rekurutsa ropa uyatona uyu ndatofunga taanefa asi ndonga nechigaba chekefa so yova nechigaba chako chekefa icho chigaba chaishanda hauchisiye chigaba chena manje ungonati but apa wakutosimaira sekuru kuti uyo asondoona chitambe kukunda vanhu veso urunamire soko ndakaena hanzvadzi yangu iri kupasadzia kuti kwakaenda unorara asati asvika aina norora unorara nesu umonese unorara munoona uyu akatorora akakatsa kunogara achiwanidzira jira akarara papiro akaperera apa panze apa avapinda matatu pakona apa vanadaiwaka uyu ngabviri mushonga unoti asi vakarwadziwa kuti shiva tikupa mushonga tidzoka sina kuona sekuru zvinobuda here wamona uchikosana brobert akagara paseri akawaridza chijira so ane chipiro so papapiro nejira zviri unobva umuzukuru indobva kumusha ugoko goko bati pane mangu goko nemangu okay kochi chakati uzive sekuru tasvo ndakati ndiyavo vakandiziva ndokamuzivisa uyakuno wemuzukuru wangu wakamuzisa seiwe wazwana seiwe ione mwana unyepa ufaniwa kuteerera vhidhiyo regare gare yenyu nchoudza vanhu cape town kuti ndekwa sekuru tasvo unogara cape town ona kokune vamwe vanhu vokuti vanonzi nasekurunzi tumire mari tore mushonga cape town sekuru vambonzo vachitaura nezvo cape town here vatitichi sekuru tasvo vambonzo taura zvo cape town here kune vamwe vanhu vari kuzvindisana sekuru tasvo vakunzi tumire mari kuno south africa sekuru tasvo vambonzo taura nakaunti south africa maitongotaura ndakatombona rimwe vhidhiyo renyu muchitaura muchiti matobata imwe mbavha muchiti sekuru tasvo namba dzangu ndeedzidzi saka nditoudzawo vamwe vanhu vaida tobirwawo makatobirwawo mari
inamba dzasekutacho ndeidzidzi Vaitotumirwa mari. atotumira mari kumbavha ikoko Kumbavha ikoko. Saka muzukuru wako wati iwe ndikuratidza kune right person. ende ndotokuteverera izveshuwa Akanditati ndinorubatsigwa nhasi sekuru nemi Naiwe ndauya muzukuru. nayo Muzukuru saka kuru zhinji runoda kubatsirwa nasekuru tasvo kuvaudzawo kuti kudini. ndikuvaudza kuti ndine kwasekutacho vari kubatsira ndopedza zvese Ko against vamwana sekuru tasvo vefeki vanodira vanhu mari vaivaya unoudzawo vanhu kuti vanokwanisa kuwana sei sekuru tasvo chaivo ivo. ndovapa nhamba dzasekutacho chaizvo nekuti ndoti mofonera navo muone pavideo kuti ndiwe resekutacho Exactly. ndizvandovaudza Unovaudza kuti fonai nevideo call muone kuti ndivo sekuru tasvo chaivo handiti ka. Zvakanaka. Wezi vamwe vai vanonamba video call. Saka iwe unofanira kuti ukona namba video call usabhoiti ini. ndotokumbirawo tisheti sekutacho yasekutacho Havana netu here kuna vakasema imwe yacho tozopa kumba dzadziri vadzi. ane 3 kuti nenondoda kudzokerawo nayo Kwenye sekuru wa magara pa gumbo ndo isha yawa wewe. Na sekuru imwe yacho yechituyo kuva ava ivona notorwa kumba ava padhuza padhuza munozomupirwa anosakana useni. kwenye sekuru wa magara pa gumbo ndo isha yawa wewe. Ndio wagoziwa ndichauza kuti murume ndiyakandira pa gumbo. Nokwana Kana tinotengesa tototenga sekuru. nokwana wero Ayo asvika mudare renyu kakota kuti mumupe akwenda kutenga asvika mudare rasekuru anopiwa panoti sekuru zanenduka uchifamba vachiverenga varoi vanogona kuverenga vanogona kuverenga nasinopinda muda Chamutora t-shirt Yo manya mune taura mamba ngomoru. Ngoma trouser angaiswa mvura. ndipfeka tondulekwana Enda pfeka hako. iwo mumwe ndichamhanya kutora pamba patuka Iwe afera ndozi yako. Aiwa ari kurarama. Last time pepe ukarwadziwa warukwanisa kuona nini but ini ndakakuona pagrass. Ukaudza kuti mushonga wakati wati muende but zvaikunetsa kuti tiende sure. After ziti mara hatina. Mapiwa amuna po $30 mapiwa mari. Izvozvo. Ona akabata mari yawe dai. Ndobva washuta nemari kuti wachidzokera. Ndobva wapiwa futi mari nasa kuti uvuta. yokuti vadzokesa Yorodzokera futi. Umsana aifamba kalobva machira tsoka tsoka. Kufamba bhabva magedhi baita 1 hour. Umsana umira. Umira wadzva chira umutsamira wapiro. Ropa isvipa every minute. Aba chiri kuda rakawandira. Wakutoje papa masangayo. Magrasa rubi. Magrasa. Ndamutengera wani flight chicken ndamutenga chicken yangu ngojama zvinhu. Oya. Ndema kaza ndema minute mate. amba ndisota Magrasa rubi. Awo zopera. ya maitavasa sekuru Ndinotenga chicken ngomutengera chicken sakani. Nedzingira. Aje akasingaje ndiyari mutsaropa. Wadi upine mwana wako. sekuru ndine mwana wangu matambudziko charundezo anozviitira tsvina iva saka handizivi kuti ndambozama kumadhokuta asasiopera Upe. ushu Tokurapa napa. Ndikati bona system yedu yakamira sei. Ndoana. vana vangu vari tu Thank you. And then say ma Murora. And then say. Right. Ndikuza matata. Okay. Ingani basi. igara yenyu pazvigaro zvenyu Pana mafuta akapa. Aya nanu. anani musikana Gawe yakapa. vabereki vemusikana uyai vari kutsvimba Waja patimbo. Munoona huyu akari machira apudza machira so inzame nameno. Aita so apa kufemo. Iyo kazoera rwasha pana wazo. ana sekuru kuzoera kuti kunani
Aira usekuru utora newe mavi. Navana vaberekwa. Vanhu vabereki vako. Vamwe vabereka wakatakura. Wafamba woga here? Waberekwa here kana wakatakura. Iyo ndiani wako? Vana vasisi. Sisa charu? Makaenda pamwe chete? Wakasungwa maoko. Airwa karati nekupenga. Zogwiza. Alright. Abase. Andora imi muchona mauyo mashure nepazo zvasi. Zvasiyana. Alright, thank you. And you mashure. Pamusoro inonzi nengi Pamusoro ini ndinonzi shaileti kufa kwevanhu ndinobva gokwe handisati zvangu ndabatsirwa asi ndoda kuti ini ndinovimba kuti sekuru tashu vanogona nekuda kwokuti ndakangosangana ndakafonerwa nevana kukanzi mhai uyai kuno tisangane vachibva kucape town hatisati zvedu tabatsirwa hatisati tatombopinda asi ini ndinotovimba kuti zvinotoita chete nokuti vana vane vachingosenda mavhidhiyo enyu manhingi vachitora kuina iyo yavo ichubhu iya vachisenda vachitaura vachikuudza Ingosimukai muri koko tikuonei. Taura muri koko. Basa. Muri wangani koko? Tinongori tu nemwino wangu. Na mama yatove 3. Joshua akufollow mavideo ino mafollow sekuru to Cape Town so kusingai. Saka one matambudziko watinoti katega tuyedu pasekuru tashu apo. Makakombea. Baba ichi bwana pana sekuru akawanda kaba. Ino follow koma Robert. Sema mimi ne uyenyu. Sema achuza sekuru tashu. vanoita ndakaona vana ndikachona matambudziko anopera vazodzoka votenda kuti sekutakakura ande munhu anenge aitotambudzika zveshuwa veshomatambudziko ndozoona vachitenda Uwana iji uyo ndikudza achikuza ropa asi mafanisi. Uwana chigabo chanacho inoti asemutoni ropa rairusi. Azozvona. Saka akarapwa mapora arikuzoita testimony. anoita Anodzoka chandikuitira kune vanhu vanodaiwa anasekuru anotsvaga vanhu kana vanotenga vanhu. Shuwa ndikutenga matende vano. naimi Ndokutsvaga endokuwana kumimi. naimi Atunanza wamaro vachibvuma vega isiti ndongoti isuti patakangoyamba tikati satindi takakufonerai muri kwamai veri tikati sakuna kwatinoinda tinongogara sekuru vakati ndinoya nesaturday vazukuru saka isinongobvuma kuti zvedu zvichaita zvinoita. Right, ini ndonzi Peter Moyo. Aiwa. Handizokuridza magitari. Aiwa, unotonga imoyo. Kwete. Oh. Ya. Alright. Chinoitika ndechekuti hokera yakauya navakomana pakati pebasa ravo. Vatakata sokusanzwisisana kuti vangobuda sei. But nokuzotarisa kuti dambudziko refamily problem rakatanga 2012. Ranga risina mabatiro okuti ngarigona. Saka ndaona rapinda negwara iri ndakabva ndasununguka. Saka ndichikaro kukutendai ndisati ndasvika pakuti ndione handina kumbobatwa nokugumbuka kwavakomana asi ndakaona kuti dare ratanga tichishupana kwamakore rasvika pamvura kuti tisinwa mvura tichipedza. Iwo vanobatiwa here wewe? Ini musiya wamataura uya musiya handirevi kuti makataura hazvirambiki nokuti zvinowanikwa muvanhu. Saka zvatinotaura kana tatitingisana kufamba navakomana tachifamba navo Muri yake simukai. tachifamba nevana asi zvanga Muri yake manyai muri we. zvanga zvingabatwi. Saka ndaona kuti zvino vakomana vakwezva uko chiva nisederewo. Ndamuriwa machina. Ndikuona mvumo hadati kwese waifamba kumwasha zvasingabatu. Handizvo? Izvozvo. Asa zvabatu urichiendera mberi ndikazoti sendonyepa. Saka
ndandina kukadzika pakufamba kana pakusendera pakomana ndati vakomana ati kumbane ndinonzwa chaizvo zviri pandiri kana zviri pakati pemhuri saka izvozvo ndo zvataburikira pakati peno zvino timuti zorodze ndobva kugokwe gokwe jahani gogo yapindira right ndowanayoatiwa gogo jagana right saka gogo yapindira yapindira gogo yapindira baba all right it's okay so imi muri right chimboitai imi muri andika kana mauya nababa kana dedza nasekuru so haisi chimbo chekumwisa doro maraini kana zizofamba nazvo mumafoni muwhatsapp muchikwenyu baba kanobvuma nyaya yavo kanobvuma kuti shuwa kana zvakaitika muropa oza vanokanganisa nanotateguru vamwe vanopa mishonga yemhiko inosanduka wapanzwa kana mapiwa yasanduka haisi mhosvo yake so kana aramba ndopanenge paine mhosvo asi kana ava pamberi imhosvo kana munayo zipupura asi ada kuti kana svika pakunoparara upariro zvakachena kana vana muchabereka mora muchiti baba wedu rudo rwamainaro muchiendera mberi andizvo sasa mako momwe uda kutsa futi uda kufura baba vatenga kuti warende sutu ade vakatengerwa sutu akachena so muzukuru wangu izvo kuti zvirikumanikidzwa here kana uda kupupura kana uda kuchena mberi pevana vako kana uda kusunungura mhuri kana kuchidzira ndiudze sekundi kuchidzira marwadzo muzukuru ndiye andikwezwa kwakuti zvino asi dambudziko ranga ragara riri pakati pemhuri risingabatiki kuti ubva panani risingabatiki saka parabatwa kuti ubva kwauri uchati kuti iye zvino kupupura kakuti kana zviri pakati pangu ndakabata ndisingazivi icho ngazvigone kugeza ndikati icho matichikula box andikati icho ndikati chakandichengetera godo mubva vati icho chakandichengetera godo unotanga chikula box vanacho panapo kuenda kuwedza kuenda kutodorova uinacho una chikula box achauchengetera godo no ice kainenge irimo zvaitika kare makane mazuva achigara baba vasingazivi kuti kufamba kwetsoro dzavo dzaifamba sei matambudziko asingaperi mumusha zviri kuti kumuzukuru ndokuni dambudziko chete dambudziko riri kuva kuvana kwese kumatambudziko misha haisi kumira zvakanaka misana apa kupfeka matrauza hapana zviripo hapana chinhu chiripo unodaiswa hapana zvinokuti handizvo ichokwadi baba nyangwe neni dari inodandibata tindadza kunzwisisa kuti chii chiri kutora munzvimbo pandiri asi munonzwa ndakatosangana nedare roro madeko ndikapupura kwakomana madeko ani kuti no pandabva pamuzukuru achichema achitambura ndikati no pandazorara ndasangana nekunge kuti ndichisangana nekamunhu kadiki so ndichirara nako saka vakomana ndisi kunzwisisa pamwe zvinobata nenzira iyoyo sadari zvipere sekuru ndatenda muzukuru wangu zvokwadi kudzwai kana maramba muri muchirarama saizvozvo It's nice to be here. Mwanza nonganga kutaura chirungu ndochiputisa ndipo. Zvakanaka kuva pano. Kuva pano. Right. Toda unotaura. Nditaura kumsuru. Neno ndasina kutsikana sekuru. Ndanga ndichitambura chaizvo asi inini pakarwara mbumo wangu ndiri kuranema. Vakarwara baba inini ndikabva naenda kuchivana. Taipinda postori ndakaita zvokutiza ndobva ndaenda kun'anga ndobva ndanopiwa mushonga wababa ndikauya nawo ndikavapfungaidzira pavakazokwanisa kufamba vakazoenda kuno vanoita zvokupisa sokusinda mujira vopisiwa vakaenda inini vakazoti ndiuye vakaita mwedzi 7 vasingatauri nababa vavo saka n'anga yakandipa mushonga zveshuwa zvikanzi mhai mogona kumuka here ndikati ndogona momukana 3 muchinda kudanga kuya muchifuridzira kuti baba venyu vatizvara venyu vaurirane nemwana wavo saka ndakaita 3 days meseso itai ndakaita 3 days ndichidero ndaita 3 days ndikawa baba vakuti Peter ngauye kunokumba ndo mushonga wandakabata munoona zvireta mukaona ama yavo vachipinda mudare kuseruku navarume wavo varume vachinzi mimabata vajamba tsvimbo amakatanga zvinhu zvamusora zaa ndezvekunyepa asizvo here iyemeni Doubting Thomas kana chivanyepera so izvo ngaatore papfuti epo chikebhenichi
asi apa vakuri maita kuti shuwa inini ndakazodai ndikadai kumashure kana zviri izvozvo ini chanhenya kuenda anditasa kutenga vanhu ndokutenga nemari nai kandikana naye mari ndine vana vakawanda 48 ndirepedza kwachengeta vana vangu vakawandisa vakadzi 61 kuna gogo anyemwero kuti masivi arenye ashanda alright nyaya iripo ndekuti so baba ndati musunungurwe munyasha chokwadi kana mune fundufundo mwoyo menyu hakuna chinopera andizvo asi kana unozvipira kuti ino zvese zvandakabata zvese ngazvikokorodzwe muri yagara zvakanaka una matambudziko anopera andizvo chitekana nochumba yako ode kuseri kunogeriwa kuseruku wageriwa mozopinda matare mozoudzwa kuti naunyi yakufamba sei andizvo musangana natateguru kuseruku ariko katokumirireko chimbonangai makadai napa asi musandikanganwa skipa oskipa aya maskipa ndichagadzira akawanda wese anenge abata vachipwa skipa rupango handizvo ndingodzivara masango dhumana notenda zvezvo zvinopera mukapinda seri munogadzirisa uchakava bhora unozokava bhora unokava bhora sokika bhora pa pano padhambisa patasvo handizvo andikusei amen ndinongotendawo nyaya yatafambira pano kuti ndinoziratidza nyabanga ndobva kumaundarweni kudande dande pana mukoma saka zvakaitika kuti ndigonozosvika pano ndakasangana sekutasvi pamukumbura vachinge vafambawo pane zvavanga vafambira nevamwewo tikataura nyaya dzedu kuti tine matambudziko akadai zvikanzi svikai panzvimbo yakadai tikasvika panzvimbo ino patakasvika panzvimbo ino ndakasvika ndichibatikana zvakanyanyisisa nezuro marimwe zuro ndinongotendawo kuti ndakasvika zvinhu zvakandibata ndinorwadziwawo nemusana sakana zvazvakadaro ndichisvika mva ndangoudza vana sekuru vangu varipo kumushonga vakabva vanditi enda undobatsirwa ndakabatsirwa zvanhasi izvezvizvo ndikutonza kuti zvakasiyana nezvandanga ndiri saka dambudziko rikundibata ndo dambudziko rakauraya baba vangu saka izvezvizvi kutaura kwandikucheta izvezvizvi mudzimai wangu akatobuda pamba dambudziko remusana iroro patene mamusina chinhu namanje so zvakatooma saka ndinongotenda nezvishoma zvandangoitwa pa2 days ndakutogona kutomboshanyurikawo zvinhu zvangu zvakatondiomera havapo kutofungidzira saka ndinongotenda kuti dai sekutasvi vagona kungopedzisa zvavatanga kumashure uku aivatopedza icho kancheketera godo tine vamwe vanhu vandiri kufungidzira kuti ndivo vanodaro vanhu ava takavaudza takavainfoma kuti ndonyaya iripo vanhu ava vakaramba zvikanzi hatiende ikoko saka tinongokumbira kuti sekuti dai vangopedzisa nyaya dzavo dzakatanga idzi dai dzatongopedziswa pamusoro isekuru indoitawo violet chatorora munhu wese takadaidongumisa vanhu kapedzera ini ndoitawo violet chatorora ndobva kugogo ndokunga takambouya pana pasekuru takauya tiri 4 asi nyaya yekurwadza ndeyekuti mandofamba inini ndine matambudziko andikusangana nawo tichiuya panapa pana baba vatakaudzwa ndobva tanzi mogona kunouya navo here kana kuti tovadzosera saka isusu nenyaya yeurombo ndochinhu chikuru chiri kunetsa ende kuti tibatane mufamily isusu inini nehanzvadzi dzangu hatisi panapa ndatouya nemwana wehanzvadzi yangu kunga mudiki pandaana ndiyakwanisa kumuperekedza vamwe vese kuti vakwanise kusimudza musoro hapana ari kukwanisa
baba ivavo takanovaudza munin'ina wababa baba vangu vakashaya vakaramba vakati uda unondiurayisa asi handina kuvananga ndakavaudza kuti mandiri kufamba pane mudzimu uri kubatiwa saka makanzi nasekuru muuye uzogadzirwa muripo mukwanisewo kudavira nekupupura zvimwe zvinhu zvamunoziva vakaramba vakaburitsa mashoko ekuti uda unondiurayisa pane vamwe vanhu vakaurayiwa nevanhu saka isusu takazoti zviri nandidzokere ndoudza sekuru kuti baba varamba saka kuti tikwanise kusimuka tiuye kuno futi tibatane futi nanzvadzi dzangu dziri kusuduruka vari kuti kwanzi mangwana tozovengwa asi inini zvakadaro ndakati aiwa ndini toura here ndaida kuti zvinhu zvavo zvikwanise kubatiwa kuti zvipere nekuti zvinhu zvikunzi zviri kuhanzvadzi yavo tozopedza dare rako tamukati toga muzukuru pasina makamera pamusoro ise kuri tasvo nevamwe vese muri pano ini ndakabuda pakamera hazvina basa akatofa kare chokutanga sekuti tasvo ruzhinji rese rezimbabwe muona ikamera iri kubuda nhasi pokuda kwematestimony vanhu vakupupura haimanikidzwe kupinda pakamera kana udataura uruko usiri pakamera ufanira kungotaura handizvo asi ukada kuti inini ndazvipira wega nemwoyo wako unoyababi handizvo sekuti tasvo chokutanga ndoda kukutendai zvikuru tenda vabate namavoko itorewo kamera ndina sekuru vanhu vazivaona handina sekuru ini ndinonzi richard munyoro ndinobva kuguruwe kushabvudzi ndii ndine mwana abva kutaura mai manje pane pandati ndigadzirise hungu tatambura vana vangu ava hazvinyatso kutaura paruzhinji vari kutorwa nezvikwambo vachirarwa ende vari kuti vakararwa vobva vatiyera futi izvo vakadzingwa nevarume wavo saka kune kwamakamboti tumwe tiende vamai amati vauye vakaramba makati no vazukuru makadzoka ndinofunga imwe plani yekuti zviita sei tipedze vana vatambura zvochuwa ndiye pane mumwe yaenda kunodaiwa takamhaya takadai but pandati ndigadzise kumwana handizvi kutarisira hangu kuti nyakuzviita aurayiwe kwete ndanga ndichitarisira kuti nyakuzviita ruzhinji rwenyika ruone kuti ndiye munhu uyo aikonzeresa matambudziko evana nokuti kune vamwe vari kunze vari kutaura kuti toda kuona kuti sekuri tasvo vanozvipedza here mushure mokunge vatombotaurawo wedhiro kuti kuzimbabwe kuna sekuri tasvo chete ndovanoita se vanogona pavakazonzwawo nemakuhwa kuti ndivo vatakauya vakutenderawo mashoko kuti vamwe vakapuhwa zvavakapuhwa vakanwa kuti vataure zvavanotaura saka ii ndiri kuti dambudziko rangu sekuru nhasi noti mangwana ripere pano sekuru mashoko makukutu ayo kwazivaika makadiko sekuru chakanaka dare renyu aiwa dare ndirori inini ndinoitwa virginia ngwenya ndinobva kukadombo ndinotoda hangu kubuda pakamera ipapa kuti vanhu vandionese kuona kwatinoitawo mumavhidhiyo enyu inini ndauya ndine dambudziko rangu ndafamba makawanda mungave mumaprofita mungave munana sekuru imomo bati zviri kuramba kubatiwa kusvika pakufirwa nemuzukuru kusvika inini pakurwara ndinorwara sekuru asi ndinovimba kuti maonero andakaita pamavhidhiyo nematestimoni ari kupa pane vamwe ini zvangu zvatoita mazuva ranhasi ndinokutendai nyamhanza uyo sakuyamangobatamhanza omboona anaka kwaziva tatsauka mirengoni kana makuya fonera nai vanhu taipidza nekana mazuva akadaisa mukapinda 4 munomuka mwaragona kutsamwa otirwa nemheni kuti makambo azara pota mshaya 1 pasvondo vanenge vane manzaka yacho pamusoro echaunga chese chipano itakatora mushonga weraki newekuzvivhika newemangoromero saka aiva chimomera asananza dzokoro
yandakatora mushonga weraki otora newemango maningi asi unorova ndichambozvida ndatira kutoti ribviswe nokuba nzou kana rinyati inzou inyati ratoparadza ini pamwe nemhuri yangu mhuri yako ndepi ngaiyapi yakawandisa zvikuru aiuya nekwanda kaeni ndikutora Anderson. Pakadikwa naye pamba pano. Pamba pano anzi pali nyanya pano watatu atiti sekulu zavaita doro la mabika. Zera walinozoa baba wechikadzi vaviri. Right. It's okay. Imuno baobi. Wera kubi. Mkishana kwenda kwenda kafambana ngozoro. Ngamina gogo. Wakati kuma duntere. Madundano ndo wasoere madu. Right.
Saka uyu ndiani wenyu? Baba. Akabatiwa here? Una nhare here? Andina. Urasiya horoi? Andina kutosiya zvese mutare mhuri yangu yatambura. Mhuri yangu yatambura nepamusoro peshukero rakandivanda rakabuda pakufa kwaita mumwe mwana wangu. Takawira ripano. Wakabatiwa kai? Nina wewe baba wako ndo wakupa horoi ya? Azuna to odaro. Saka kuti shika kuti andina kuti shika. Zvachamsira. Saka ndandoti makani bata ndinokuenzeswa kuwati andina se saka uramba churoya vana kumabeka kwani saka iwe urati iwe lakira waitaka iye tobvuma nyaya yako ndakabvuma nekuti ndakambobatwa umwe akatadza kuzibvisa kumuzi wanobobatwa mwana zvaenda zvezvitatu na vatazvachibvisa vaita zvakubvisa zvangotorwa zvichindi zvabva zvapera vaiti zvakaoma vachiti zvapera ora ite so enda unogerwa mhanza yavanirika inosara pani mhanza andirase inosara pani iwe ndonogerwa nyaya yabobowa kwavo ndokurongera purani kuti munotora zvinhu zvacho totozvipara izvozvo kana muchiita hamusoda kuenda kutora mega muisa mota madhisiri takandobayira izvozvo vakatodara wakatuya yoshamatone mota yakatoremberwa oyo ndo karisto okay saka mirira ene munogera muchimirira tiite basa racho tekai mhanza inosara vapi bado mhanza inosara vapi bado makadi henyu sekutatu kupotoko sekuru ndasvika ndoda kupupurawo ndine mukomana anorwara unokomana ndabva kusouth africa ausachema hako unonzani unobva kupi ndonzi eniargodzi ndindaitaura nemi pawhatsapp ndichiti ndokumbirawo kusvika because mukomana atopa serious apa oxygen asi makashinga ndikasvika ndasvika nhasi ndaiti ndokwira musi wa3 kana akanga ari paoxygen ndikataura nemi mukanditi huya unosvika ndikakuti sekuru ndosvika here kuti ndibate mari akaburiswa ndobva ndasvika makanditi huya unosvika because ndakakumbira ari auye kuna aonekwe nasekuru arupafadzwe nasekuru abhureswe nasekuru saka ndakava ndati ndosimuka musi wa3 kana 4 ndakasvika nezuva saka ndoda kungotendawo kuti nhasi zvangu zvinoita auye zviri pari sekuti hazvindinovatemba right iwe ndiani wako ndiani mai vako wakutotaura so anataura mara bokuzenika tikagadzira nyaya yokuti ubvisa bokuseni uye kuno unoziziva nenyaya ava munenge navo mai vako nditonarudo rwako muzukuru wako operai nemurizoko tendeyo nemoyo wake shiri kana ndimbari uri zoya uyai kuno kwazukuru matatu ena mugadzira mushonga wokwedzera energy mukomana murefu ari kumhanya nemudumbu mwana murefu anga ari paoxygen ena mushonga wokumisa mudumbu nokwedzera energy izvozvo ena muborisire ena kweri izvo ndezvedhirivhari ipapo ipapo utotaura neni hazvine kuti tarekuru munoziva sekuti varipa akutotaura neni izvozvo asi patika zaura sei
Anotoitwa ndogadzirwa ndizvo. Thank you. Vese munokwana ndiripo. Pamusoro imhuri yeZimbabwe. Pamusoro sekuru. Ndatenda mkwero wangu. Ndaiko koja jamba nini koda kubolesa muri Zimbabwe. Enda muri Zimbabwe. Azisi ayo ayo. Ndawe Robert, Robert. Ayo azisi nei. Amoriso kuma Robert. Robert. Makasimba ere sekuru Robert. Nani. Unobva upi? Inobva kuMaunda Road. Maunda Road baba. Kapanda. Kapanda, kapepe kapanda. Makati? Kapanda iri kudande. Iri mudande. Dande baba jeka masasa. Iri niye jeka masasa. Tingangoti ndizvo zvo. Panande kaitano jeka masasa chichi zvingoti. Ana chiguma chingoro. Exactly ndo nharaunda yandiri. So chandinoda kutaura ndechekuti ndina madzikoma angu vakauya vachindizivisa vachindiudza kuti vakagara varapa tine dambudziko ragara rimo tine dambudziko ragara rimo mumhuri ndizvozvo chaizvo tine dambudziko ragara rimo mumhuri mwana mudiki ane 8 years 7 years anozvimba mabhora orwadziwa nemusana nengo iri secret yechinhurume right munotibatsira sekuru tiri vazukuru venyu munotibatsira nekuzi ndizvozvo ndochaizvo chaizvo saka zvinondibata kuti saka tiri kuenda kupi dzinza redu tiri kuenda kupi madzikoma vakandizivisa kuti toda kufambira nyaya idzodzo asi vakati ndakasangana nasekuru tazvikumbura so takavaudza nyaya saka pakudiwa mari ndakati aiwa haisi problem wanamukoma inini hangu handina dambudziko iroro asi zvinondirwadza mumhuri mangu kuti kana vana vakadaro ivavo vari kuenda kupi ndakaona zvakakosha kuti tinge tichibatana semhuri bhozi handichaona nzako chapita mawa chiri handingati ndiri safe nhasi ndibva ndati zvangu bho saka ndangoti aiwa zvamataura madzikoma aiwa bho ngatingofambirai nyaya dzacho tichienda kwasekuru tazvo vanopedza masports ndokuya kwataita saka ndinovimba I hope kuti masports anopera saka aiwa ndinongotenda nekusvika kwandaita mudare renyu inini ndinokutembai inini pache zvangu ndinoziva kuti inini zvandaya pano zvanaka zvandaya pano zvanaka inini zvangu zvaita handimukona sekuru takaguma nyuchi dzakutoya kutiruma saka imimi ndimuchatidzivirira izvezvi vari kutishungudzaizvezvi vari kutoziziva kuti vanhu vaye vauya kuno zvekutorwadza unoona ungopinda kwamaita pakintari paketi zvapera kunyanga usina kuona neni nyanga waita sei wevha wangotsika 7 Anderson right sekuru maoko topinda chekezi musakanga nokuti t-shirt yega munofanira ayo bozi kana varoivaizwa sekuru varoiva vanogona kuverenga andi vachiverenga Zimuraisi munza anzara yotoverenga pamusoro isekutasa ini ndonzi Lydia kunyima ndauya nasisi wangu nyamataura haitoiti kunyima uda kuti nyima chiva imi ndimuda kutotima matipaka wausho tipanapa ndizikuti muchaita sei ndindauya nasisi vangu awarapa vari kurwata bhokadoka sokadwa
Ndokurwara. Aya vatopora. Tatove ne4 days tiri pano takangori. Ayo kana mwenda 20. Tiri panapa. Pana maererano nenzara here? Akani. Taitodya titorara mumba. Titorara mumba. Sisi vangu vashungurudzika ndofunga vatoo kutosvika kuma2 years vachirwara. Chimbozama kufamba chimbodii but hazvisi kubuda. Chingoteedzawo mavhidhiyo ese nemafoni. Takaona kuti kunoku ndokunenge kune zambuko. Takatoona kune zambuko. Ndosaka takauya panapa. Takatoona kuti pano ndo pane zambuko ndosaka takauya. Saka sisi vangu ndotoona kuti vanoporera panapa. Ndado kudaiso. Sisi wako wasati wapinda matare. For 30 minutes ndati vaenda norutswa kusero. Uzopinda wakuudza kuti vakunzwa sei. Kuzozvona? Sumuke! Sumuka isisi. Gaina nonacho wari kusero. Gantere. Kuna gogo chihoro munorutsiswa. After 30 minutes uzopinda matare uzorudzati vasi. Ende nyaya ndinayo sekuru nyaya yehombe ndeyekutoti muroi ngafe atomborona because tatambura nguva yareba makunonoka vanhu kuti pavanhokuuraya tinoda kuti ngatifa because akafa ndoti tizororera gore rapera asina kuuraya vanhu 14 ndonda kutotonga ngavafi hapasina tiri because vari kutishungurudza ndimacomrade type yatinofarira ngafe because akaramba achirarama netoramba achitambudzika muroi ngaite sei ngafe abasha kondinyowa Ayo ndichakanaka iyi. Ndinonzi Ndakadiagona. Ndabva kupio? Ndabva kuCape Town. Cape Town papi? Cape Town kuDelft. PaDelft ndo basa paDelft namugara pasera. Ndauyawo namai vangu nababa vangu. Amai vangu varume. Uya varoni. Amai nababa uyai. Anadafa ni uombe. Kwaziwaika? Ayo ndichakanaka. Asi tinototenda Mwari kuti ndasvikawo pano. Nokuti ndingade ndakafa kudhaya. Tinototenda Mwari nokuti ndasvika pano. Nokuti ndingade ndakafa kudhaya. Ndanzwa nekupunzirwa pasi ndichipunzirwa pasi ndichirumwa mukati medumbu rangu. Asi ndotenda kuti kana ndasvika pano sekuru vachandibatsira mambo yadara kwete kutotanga kutouya pano izvezvi ndokatomira dai ndiri kutorumwa munotisei mwana kurumwa munyumbu nondibatabata amai zvinorwadza mwana wako here mwana wasisi vangu ndazviona hazvina kuipa mwana wako so tsandatanga kutaura naye kuenda mberi ngaina anorudzwa kuseru marobata konza watesheni kabhadhawa nezuro nezuro awata mari 300 munopinda nasi ozi nasi kupinda matira nema400 ma150 mangwana ande kuseni ngaendisera ngaende kunachoro Semo, enda nemusikana na mama akanurutsiswa kuseri baba gare yenyu ipapo. Right, kuna mwe. Right, ayo. Atisekereza zapera zinanakana. Robert. Enough is enough. Sekuru pane munhu ari kurutsa. Unaona zvazvinoita? Ini ndiri imbwa. Imbwa kana nemusanga nakairova kana kadona. Aikanga ndichaita sei? Kairi kumhanyisa. Kana mukataura kuti ndikupotsei, mupotsewe naye horo yenyu wamai nawo panapa azviite tokutashurai chete. Handizvo? Titete kubata chete. Amuri kunamba kutaura ndine ramwe, ndiramwe. Unodhamba. Nadhambisa. Right. Nyaya yedu iri pakuti ndisandaenda kure ndine zvachanataura zvinenge 2-3 but ndine vanhu vakauya panapa vamwe vachidzimbikana vamwe vatakwawa machira vamwe vachirwara pane vanenge vakajowa mushonga ndandimboona kuti vari sei izvozvi sandaendera mberi Vanhu vakauya pano vachirwara vakarapwa. Sumna rodo ndiani? Aiwa ndakutofamba izvi. Ndakutofamba izvi. Rangosara pijanana segumbo ranga rine chinhu chachirwadza still. Iwe wakasimuka kwamira. Ndikaona uyiona mchingo ndiani wako? Baba ubereka. Simuke.
Ainayo. Ndonzi Peter Mataga, ndoni Mataga. Picture. Peter Mataga. Peter Mataga, yes Peter Mataga. Ewo ishe. Ayo ndichakanaka. Kodi kumba. Kumba guri nani? Andizo. Panapa panonzira wakajaramuka. Panze bachi? Wakajaramuka. Itaile wakajaramuka. Pana panonzi para wakajaramuka. Panze bachi? Wakajaramuka. Andizo. Kunyanga 1930 wanyanga 1941 kunyanga 1925 pandakaberekwa inini. Pana sezi yangu. Hey, Ruja. Karaza uya kamfana stereka. Chekudzinga imurumura. Yewe nani mkuru ndani? Ndimu. Ndimu. Mururu kati manyemu. Mnaona za zinaita. Both makora takaberekwa ati family. Ma 1925 1931 koko. Pana berekwa 1925 hapo. Kana 1931. Mwezi tena kwenda kwa 1940 something koko ndoko makatangira kati. 1925. Yoro gore 40. 1940. Okay. 40. Yeah, saka urumfana sho. Andrimfana. Ai 1925 baba. Abasi kutamba baba. Wora kaenda ro. So, iwe Peter. Chimbe yakabata hiyo. Yakubata hiyo. Unozinza? Yaita sei? Yandibata. So, vana vayo usumuka idoni? Murechi? Yep, chop chop. Takatobhinyuka tete takatobhinyuka. Mona na wenye wako mana hii? Ndi baba kama. Asi chandoda nekusada. Andiri kata kuyanga turowane murodi kana ngati batata shamu kana ngachizira ndiro. Unotaura ndipoleti bwe kuti ayo baba. Tete bwe vati dai. Pana baba ro vanhu. Aiso pane mabhendo koda kuti ukasvika hapo nyaya dzako dzatoburuka dzatobata bata kuti uyu anenge atobatiwa handizvo. So iwe wadati utaura mberi pavana vako kana une mishonga wakabata ndikusunungure kuzvara nhasi. Ndinodati uye pana. Taura rimwe. Ini hangu ndirikungonamata zvomushonga kandakaisigwapo navamwe tongokuti sekuru ngavandibatsire handingazivi kandakaganyigwa navanhu ini changu kungonamata chete. Muzukuru wangu kuvurwa chati kwadzana umwe ngaturike nhunzi wana yakutera tera nhunzi yakutera ng'ong'o kumatako kutera ng'ong'o chimutera ng'ong'o ziya kuti mungabudura maida sei mungabudura maida sei nhunzi saradza wewe kana ngoedza kutotata kuti pane zvirimo pane chi kubatsirwa nda kubatsirwa but ini ndibatsira munhu atava chokwadi sekuru ini ndakabata mushonga wakati but nhasi handina kunamata but ezvino ndakudaiso ezvino ndikuona zvekushua zvisvika zvakanaka vana vangu shova kusangana nematambudziko saka mishonga yese kana iriyo ndaiparadza kwete kuti kana ndakagangenwa ndakakana nani aiwaka iyo nyaya ndiri kubata ndeyako unoziva ndikutenderere kana unharo toenda kuchamba tsvimbo here handingagoita nawo zemu ndimunoziva sekuru imi ndimunoziva tasu ayo munyepa imimi ndatimudza kusaidi tasu saona mutobuda makamera nongona unapa tasu wani mota mugaraji mota mugaraji amorati zhimu reurura upone mwana waIsraeri reurura upone chinza unze todzaka futi mashera vati iwe yeuka iwe yeuka yeuka zvawakamboita iwe yeuka iwe yeuka mungada uyanga kodesa kana mungada kumapupuko munenge makazvipisikira so kukundwa kuimba neni ndalachembera so ndakuimbira mavhesi maviri andizvo
upone mwana wa Israeli. Rehurura upone mwana wa Israeli. Iwe yeuka, iwe zawakamboita. Iwe yeuka, iwe zawakamboita. Ya emeni zapera ndichada. Nambira yewe mpwere. Tojabusana swimbwere. Bosi ndobatsira munhu anovhuma sekuru shuwa ini ndakatadza. Ndakabata nekusaziva. Kana usina yo usamanikidze toenda kusvimbo kojamba tsvimbo. Alright. Ngane kumudonzo. Ndafunga mudonzo Aroni. Ndokubira mbunge uchidze chokwadi andi bati ndibetserei wona kupira baba Ndikoisa tisina kana mari yokuramba takagara pano. ndibetserei vo kana monesha Kana mwana zvamuona vai kama ona chamunjiri zvokwazo Ini ndichandaona ndakubata nyaya dzeuroyi. Ndochandaona. ini Iyo mukadzi wacho yapo utaura witness there. Amaira kufungidza kuti paya pamakazodaiso paya. Ndio mukadzi wacho kaka. Iwe unokadzona nini? Hauna 2 here. Une 1. 4. Une 4. 4 duntelele 4. pana papane tuli baba Pana nani? tuli baba makabata Vakatobatiwa futi ava? Tatoyani mabhegi acho auya. Ivi vakatobatiwa futi? Chikutiro tambo akakuta. Zvauroyi zvinoda vakakuta. Ngavandi sunungura uroi. Hamba. Ameno. Ikoko. Ameno anoramba. Asi udada sei? Aiwa taura watasa mukomana ari uyu. Ameno anoramba iwe uda kuita sei? Taura watasa. Taura watasa. Iwe uda kuita sei? Ndoda kusunungurwa. Ameno ari kuita sei? Ameno anoramba. Iwe uda kusunungura chokwadi chako here? Ifa chokwadi chakazara. Murunze. Umunyepeha here kana kuti chokwadi? Andinyeperi. Yo yataura yo. Andinyeperi chariapa ane pamusekuru ano. Uda kusununga vanaka kana zvakanaka? Ndau yako sarenda sekuru. Sarenda ngasi. Achadi. Chikutiro tambo akakuta. Zveuroyi zvinoda vakakuta. Zveuroyi zvinoda kusarenda. Ndinoda vanoziva ini ndikaziva kwemusarenda. Chikutiro tambo akakuta. Zveuroyi zvinoda kusarenda. Chikutiro tambo akakuta. Zvinoda kusarenda. Chikutiro tambo akakuta. Zveuroyi zvinoda kusarenda. Chikutiro zveuroyi zvinoda kusarenda. Imi munobva kupi? Kumondo chi? Iwe unobva kupi? Vabereki vako ndekupiwa? Kumasvingo bapi? Vakaenda kumasvingo asi vakabva mumoza. Vakabva mumoza? Right. Ugara kumondo ngezi futi? Muri vangani pamurumo? Tiri 4. Muri 4. Okay. Munogara kumondo ngezi Mbukumani? Mari settlement inamba chi? Village 2 Tyrone. 2 Tyrone. Chairman ni ndiani? Chamisa. Chamisa. Ndio chairman. Okay. Saka iwewe duntelele. Nyaya yako. Uko na wana? Vanhu vako. Vanhu vangu. Wasviti nomuzukuru? Icho sekuru ngezvo. Dzimwe naro. Amupa mfananidzo kuna mumwe murume. Ainzi Mainditi. Baba imwe ara vayodzere. Sumze mwari munowapa. Vayodzere. Tabudze kana wakwati tabudze moendesa. Vari kutorwisa doro ipo paya. Vayodzere. Chaona vari bata zvakanaka.
Wawedzere masabhuku nemachifi baba saka vanogoti zvepasi ndinomwa zvepasi ndinomwa zvakunetsanetsana baba. Achari pamwe. sekundoda kuitaura mabasa vakangama baba vatichiri kuzambia vaive businessmen vaitengesa vaizora mafuta elaki vaitengerwa mazambia zvokuti chokwadi ndo mushonga wandakaziva wavakazora baba Ndamboimba ndikati ini pachipostori. Inonzi mkwero wangu. Iwe Peter. Kana wanza kuti kwaina profita akagara pamutapa kana profita akagara apa. Pakutsanangura shoko. Hakuna chaunondudza AB pachipostori. Pachiprofita inini. Anonzo. Mukanza history yangu mashuro. Ndaenda kuchechi but naiprofita. Ndakasungwa chuma kugumbo. Ndichaprofita maso ndakasungwa chuma kupi? Asi zvakazooneka kuti aiwa nhaka yangu iri matateguru avo. Azvino kuti kana ndakamira so ndagara ndotoziva kuti ndiyo nenge wabva wakati wakatizomburuma wako paya paya kana ndiyo mishonga yako ndei yo kuda zvakati zvezvomuti tokuziva kuti yo dai ndokuziva handizvo ndendinemi ndavandiri kuchidzama kuti pakare kuda kupata 40 years vana vose vasati vaberekwa vose vana vamuona ndevangu vana saka vakuda kusiya here zvinhu zvako handidi chana chimwe chimwe changu ini kuda kuti ndinamata handibati kana mushonga kana wokudla chaiwo kana pirisi handingobati 40 years futi saka apa panyaya yenda kubatira yakuti uchadisei nyaya yenda kubata pauro yangu ndatokubata kaini kana mandibata unoti kudii nazvo ndingoti zvakanaka aiwa kuda kuti zvakanaka une nharo rikandi kwete handina nharo handamboita chitenderera kudzona wako kuti vanoda kusunungurai vana vangu ndoda kusunungurai ndairoya zvoshuwa ndairoya zvoshuwa asi nhasi hayi handibati izvozvo zvaperera pavi zvaperera patasu ngaende kwatasu namata kwaramba ngaende kwatasu urombwa wanyanya ngaende kwatasu rikatikasira unozotibira kachimba right so kune zvikomo zvikurire kune zvikurire zvacho kune kumashira waimboti nini handinzwe asi pana bonera sei unonzwa ndizvo saka mufananidzo wangu handichataurawo mainditi iyoyo andika ndasvira bozi wabvuma nyaya yako aiwa tokutenda shuwa zvingazvizveshuwa zvipere tatambura mudzimba andika aiwa hazvina kuipa saka rega tinonge kuti zvinhu zvake tichazvidaidza sei tofanira kuzvibata muti nezvakadzi vake nhasi zvakadzi mabhegi takatoyana ndada kuzvidaidza zvake zvasarako tizvibate pamwe chete kana zvaramba kuuya munhu mai akazvitora asi tikagona kuzvideedza tozvibatira pana handizvo right chena anogerwa musoro nondebvu zvapera
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.